vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakapengesawo mukadzi wangu, saka mukadzi wangu uyu mukoma kuti ange achizosvika pakupenga zvakaitika ndezvekudai so. Ininiwo ndakaromba mainge muri mugore ra2022. Nhamo yandainge ndiinayo yainge ichindirwadza. Zvakaitika mukoma ndezvekuti pandakauya muno muSouth Africa ndingangoti ndava about 17 years ndiri muno muSouth Africa, saka ndakangoti ndapinda muno muSouth Africa ndokubva ndatanga kudanana nomumwe mukadzi, but mukadzi uyu ainge ari wechikuru, ainge ari muchangani wemuno muSouth Africa. Mukadzi uyu wandaidanana naye ndichigara naye, saka iye manje handizivi kuti yaiva mishonga here yainge achindishandisira, because even though ndaitozviona kutoti munhu uyu akura, but ndaitomuda nemwoyo wangu wose. Ameno so kamubatiro kaaingondiita kaita kuti ndisatombozviona kuti munhu wangu uyu ainge ari mukuru kwandiri. Ende mufunge zvenyu, even though ainge ava kusatombogeza mukadzi iyeye, but aitoita nguva dzekutoti aitondinyephera kuti sha ndine pamuviri pako, achitoyema obva atomboita zvimwedzi achitoita sekunge ane pamuviri. Apa aibva azongoti out of nowhere nhumbo yatobva. Saka ndakagara naye mukadzi uyu ndikangoti kuda about 10 years ndigere naye mukadzi iyeye, but pasina kana chainge chichimbobuda. Saka mukadzi uyu manje akabva azondichita, because aiwanzo kuti akadzokera kumusha kwavo kuGiyani, then aibva azototanga kutoita zvechihure achihura zvake. Saka pane pamwe pandakazongoenda naye kuGiyani ikoko, mukoma ndakabva ndaona kuti behavior yemunhu wangu yainge isitombori bo, because takangoti tichingoburuka kombi tiriko kuma areas ekwavo, wainge kuri usiku. Takasvikako kuGiyani samwe kuma 6:30 kunze kwainge kwatosviba, then mukuzonofamba tichienda kumba kwavo ndopatakabva tazosangana nomumwe murume uyo ainge akadhakwa. Saka murume uyu akabva azongosvika ndokubva atohaga mudzimai wangu. Saka ndakabva ndangoona kuti panapa kana nyaya idzi ndikada kuzipindira ndinokwanisa kutobayiwa nebanga, but vakatohagana ndikatoona murume uya achitobata magadziko emudzimai wangu. Zvakabva zvandirwadza, so takazoti manje tigere pamba pavo, because tainge tiri live yemwedzi wose. Iye aitomeka sure kuti each and every weekend mukoma munhu ainge asingabatiki, aingobuda so obva atokudza kutoti ndiri kumboenda kunotenga something but ndinodzoka, wototi munhu aenda kuspaza, but mukoma munhu aizoti Friday iya usiku foni inenge isingadavirwi, Saturday Sunday munhu ozodzoka zvake zuva rava kunovira. Kutomubvunza kuti nhai manga muripi nhai madam, munhu aisambokupindura kana kukupa ansa ine musoro. Ndakabva ndazobva kuGiyani kuya ndichidzoka uko kwatainge tichishanda, because tainge tichishanda muPrazi, but at that time ndakabva ndaona kuti izvi zvainge zvisina kana dhiri zvandainge ndichiita. Akazoti adzoka ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndava kusatomboda nezvake, akabva atoti painge pari bo, ndokuzorambana kwatakazoita, but tose tainge tichingoshandapo pasame Prazi ipapo. Saka ndakazombogara, but ndainge ndichingoitawo zvemujolo, ndichingodana nawo nevakadzi vemumalocation ndichingovaudzawo kuPrazi ikoko. Then mukomanashi ndo pandakabva ndazoona kuti it was far much better kuti ndinge ndichitsvaka hangu at least munhu wekuti ndinokwanisa kudanana hangu naye. So mukomanashi ndakabva ndazoenda kumusha. Pandakaenda kumusha ndo pandakabva ndazotsvaka hangu munhu wangu wandakaona kuti uyu ainge atori munhu ainge atori bo, ende nezira rake ndakabva ndaona kuti mukadzi wangu ainge achizokwanisa kana kuzotondizvarirawo. Ndokubva tazodzoka tose, then tikazama kuti ange achibatirawo pamuviri, but zvaitoramba mukoma. Tikatongoti as long as tichingodanana haiwa hapana kana dambudziko. Apa inini ndainge ndava kutozvidhauta ndichitoti maybe inini ndine problem, because kana ndakambogara noumwe mukadzi for about 10 years munhu yeye asingandizvarire, this means kuti inini ndine dambudziko. Now ndainge ndava kuzvikompare ndichiti now ndava neumwewo
wechidiki wandaifungidzira kuti achandizvarira, but still zvainge zvichiramba. Ndikabva ndatongozviudza kuti ndozviripo. Saka mukomanashe mugore ra2021 murungu ndopaakabva azotanga manje kutaura nyaya yekuti ainge ava kungoda vanhu vane mawork permit chete kuti vange vachishanda papurazi pake. Nyaya iyi payakataurwa takafungidzira kuti zvimwe kuda maybe murungu iye ainge achitongojoka zvake, but takabva tatoona kutoti murungu ainge atori serious. Then mugore ra2021 richinopera murungu ndopaakabva azoti ainge ava kuda kutimisa basa ende mukoma zvinoita Mwari. So ipapo mukadzi ainge abva mukundiudza kuti ainge aine pamuviri. Zuva racho iroro akabuda achienda kutauni nevamwe vakadzi avo vainge vachishandawo papurazi ipapo. Then akati ari kutauni ndopaakabva azonditi mudumbu mangu muri kurwadza, mudumbu mangu muri kupisa. Saka akabva azoti ndatenga preg test muclicks, ndava kumbopinda mutoilet ndinge ndichizvitesta. Ndikabva ndangoti paribo iniwo ndainge ndisitomborina kana belief yekuti munhu wangu ane pamuviri, but mukomanashe munhu akabva azondiudza kuti ainge azvitesta ndokubva anditumidzira matest result. Ndokubva ndatoona kutoti yainge itori positive, munhu uyu ainge atori nepamuviri. Ndakabva ndafara, bakati ndiri pakati pekufara ndokubva ndanzwa tractor ichisvika pakomboni. Saka foromani vakabva varidza bhero, tose tikabva tabuda ndokubva takwira mutractor because foromani vainge vatumwa nabosi kuti tose tinge tichiuya kushed. Vose vainge varipo pakomboni takabva taenda kushed kuya, but takangoenda tiri mazimu toga. Takati tasvika kushed kuya bosi vakabva vazoti kwatiri vainge vachida kutiudza kuti wose uyo ainge asina kukwanisa kugadzirisa mapepa ake in time, basa rake rainge rapera. Basa kwamanachi ndokutoperawo kwakatoita basa rangu ikoko, but not inini ndega, but vanhu vakatowanda vandainge ndichishanda navo papurazi ipapo takatomiswa. Ndokubva kwatongosara vanhu vemuno muSouth Africa. Ndakarwadzwa mukomanashi because seni zvangu ndainge ndava ne16 years ndichimushandira. Pandakatanga kumushandira murungu uyu aitorima nemadhongi pandakatanga kumushandira, but ipapo achizonoti dzinga basa ainge atova nemazicombine harvester nemimwe mishini yekutoti inozviharvestera yoga mapotatoes pasitomborina kana munhu anenge achizofamba achizonongerera mapotatoes iwayo. Saka that is the unfairness of life. And chinondirwadza ndechekuti murungu uyu akati atidzinga basa kudaro akabva azovhura bhaibheri rake ndokubva atanga kutiparidzira achitiudza kuti zvose zvichanaka kunyika yedu, tinofanira kuti tinge tichizongozvisiya mumaoko aMwari. But ndakaita sekunge ndichayeredza misodzi ndichitanga kufunga kuti murungu uyu pandakatanga kumushandira ainge asitomborina kana chaainge ainacho. Zvataitoita ndezvekuti aiti akavhima nguruve dzake taibva tazoenda nadzo mulocation, tobva tazonodzitengesa mulocation tiri 2 ndichimubatsira. Dzimwe nguva taitoenda nemukadzi wacho vakasauka mukoma vachinzwisa tsitsi, but the unfairness of life at that time patakazodzingwa murungu ainge ofamba nemamwe mazimotikari epamusoro-soro. Sezvisinei akabva azoti iye ainge ari pakati pekurongedza mari dzedu. Mangwana acho akabva azotuma zvekare foromani ndokubva tatakurwa netractor tikabva tazoenda kushed ndokubva tazopiwa mari dzedu dzatainge tichinzi dzainge dziri mari dzepension. Munombozviziva here kuti kana uchishanda mupurazi each and every year pension yako yaunobatirwa inenge iri 500 rands pagore. So nekuda kwekuti murungu uyu ndakamushandira iye kwe16 years, saka 500 times 16 ndo mari yandakapiwa iyoyo yainge iri 8000 rands. Ndo mari yangu yepension yandakapiwa after 16 years ndichimushandira murungu uyu. Zvino akabva azodidacta dzimwe mari, saka mari dzaakazondibatira minus tax ndakazosara ndine 6300 rands. Ndakabva ndapiwa mari yangu iya iri mune chimwe chienvelope. Ndokubva tatonzi sezvo ainge atipa mari dzedu dzepension zvainge zvava kusaita kuti tirambe takagarapo papurazi pake, achiti kana wani wenyu akafa kana kukuvara inini ndinenge ndava kufanira kuti ndinge ndichibhadhara because hamusisiri vashandi vangu. Saka akabva azotipa mazuva 3, akabva ati mazuva 3 awa andakupai ndeyekuti munge muchitsvaka kwekuti
munge muchienda kunogara, vanokwanisa kutsvakawo mabasa, aiwa tsvakai, mukoma ndakarwadziwa, but painge pasina zvekuzviita. Takabva tazobva paya ndokubva tatanga kutsvaka. Ndakatombozama kuti ndinge ndichitsvakawo basa kumapurazi ikoko, but basa ndakarishaya. Zvino ndakati ndatsvaka basa zuva rechinumber 2 ndikabva ndati it is far much better kuti mukadzi wangu tinge tichienda zvedu kunogara kulocation, because already ndainge ndiine umwe uyo wandainge ndataura naye, uyo ainge andiudza kuti iye ainge achishanda pane imwe brickyard, saka ndo pandainge ndichitarisira kuti ndinokwanisa kusvikawo ndikawana basa ipapo. So mukoma takazoti tasvika kuya, ndakabva ndazotanga kugara pamba peimwe n'anga, ndo pandainge ndogara. Ndakabva ndazotanga kutaura nen'anga iya. Zvino n'anga iyi mukutaura nayo yakabva yazoti kwandiri, ndiri kuona kuti iwewe pauri une chipo chiri pauri, but chipo ichi chinoratidza kuti icho chakabatwa mumhepo. Ndikuda kuti ndinge ndichikugadzira iwe kuitira kuti chipo chako chikwanise kuzotanga kukushandira. Saka mukoma nashi ndakabva ndazotanga kubatsirwa nen'anga iya. N'anga iyi yakandibatsira zvokuti kana ndega ndakatoona kutoti upenyu hwangu hwainge hwava kutotanga kutoshanduka, because yakabva yazondipa mushonga welaki uyo wayakanditi ndichiita laki rekungonhonga mari, ende zvechiwa mukufamba ndaingoti kana ndofamba ndaitongokaruka ndatongonhonga mari. Saka vakabva vazonditi ndinge ndichienda kunotenga chihari. Ndakabva ndaenda ndikabva ndanotenga hari zvekare. Vakanditi o dende iri, vakabva vazondipa dende riya, vakabva vanditi dende iri ndikuda kuti unge uchiri zadza neropa. Vakabva vati muhari umu ndo mauchazochengetera uyo wandichakuudza kuti ndo maanofanira kuti ange achizogara imomo. Saka ipapo pavakanditi muhari imwe hari iyo yandainge ndatenga ndo maifanira kuti munge muchizogara umwe uyo wavainge vachazondiudza kuti ndiani. Handina kana kumbogara ndakazvipinza mupfungwa ini. Mukoma nashi zuva randakatenga huku yeblack, sezvavakandiudza kuti nditenge huku yeblack ndimirire kunze paya pakunenge kwasviba, ndobva ndabuda panze ndobva ndaslota huku iya, ndobva ndaibata huku iya zvekuti ropa rose rinofanira kuti ringe richizopindamo mudende imomo. Ndo usiku uhwo mudzimai wangu paakazobva pamuviri. Gore ra2023 ndo patakabva tazoenda kuDubai. Tichinosvika kuDubai kuya, mudzimai ndakabva ndati haudi here kuti tinge tichigara kuno? Mudzimai akabva ati paribo. Saka madam vanogara kuDubai permanently, inini ndini ndinopota ndichiuya kuno kuSouth Africa manager some of the businesses that we still have kuno kuSouth Africa, but kuDubai ndo kwatova kumba. Mukoma nashi then last year ndipo zvekare pandakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga coffin iri, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunorirasa murwizi. Coffin iri ndakaisa dombo mukati maro zvekare nebaby way, because mudzimai mushure mekunge abatira pamuviri because of excitement akashandisa zvekare kamwe kamari kangu kaya kepenjeni ndokubva atenga baby way tushoma. Ndakangonzi hembe idzodzo dzemwana ndaifanira kuti ndinge ndichidzisa mucoffin, ndikabva ndazoita sekudaro. Mukoma nashi iro gore rino muna April mudzimai wangu ndokubva azoremara ariko kuDubai. Ndakangofonerwa namaid achindiudza iye achiti kunoko mama vari kurwara. Ndokubva ndadzokera kuDubai. My wife was already in hospital but she was critically ill. Mudzimai ndokubva atoremara. Nanhasi uno mudzimai wangu Chirema, but urema hwake ihwohwo ndo hunotondipa mari kunyange pandakaitiswa mhiko. Ndo zvimwe zvezvinhu zvandakazoudzwa kuti mudzimai wangu ndiye wandainge ndichazotora ndobva ndazomuisa muhari. Saka iye arimo muhari, hari iyo yandinochengeta kuno kuSouth Africa. Zvino kuno kuSouth Africa kwacho ndine umwewo uyo wandinodanana naye, but muSouth Africa ndiye wandiri kufungidzira kuti ndiye wandichaita mukadzi wangu sezvo uyo wekuDubai ava Chirema. Saka handichanyatso naye because nekuda kwekundiremara kwacho kwaakaita, but uyu wekunoku kuSouth Africa aiwa ndinomuda zvangu, ndiye wandinoona kuti ndinonyatsokumuda. Kunyange zvikanzi andizvarira I'll be very happy nekuda kwezvaari. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey
pakaipa hanzi life is very unfair. 16 years uchishandira munhu then musi wekuti anokudzinga basa anongokupa prayer obva akupa kapenjeni hanzi ndakapiwa 6.5 akomana kazvakangoma hazvo very way kokuzobvisirwa mari yetax pa 8,000 iyoyo. Asi ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi mudzimai wangu ava kugara kuDubai but chava Chirema kuno kuSouth Africa. Ndinogara negirlfriend yangu muSouth African. Yo regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchitiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai akaroorwa, saka inini I am a stay at home mom. Saka mukomana zvakaitika ndezvekuti last month iyo ndakaitawo mistake ndikabva ndazongohurirawo murume wangu but ndakangozviitawo ka1 and this was the first time to ever do it in my life. Painge patongori nezvimwe zvainge zvakandiboa because vatete vangu vainge vakandituka zvikabva zvatondiboa because vakanditi imimi mai guru munoda kungozviita kunge munhu ari perfect but maybe hamusitombori perfect. Saka ndakabva ndaboekana ndikabva ndati saka vanotondiona kuti ndiri hureka, saka chimirai ndivarakidze kuti ndiri hure. So inini ndinowanzo kuorder like chikafu online kana ndichinzwa nungo kuenda kumall kunotenga zvinhu zvebreakfast like chingwa nezvimwewo zvakangodaro daro. Saka Mr D inobva yazongouya nezvinhu zviya zvandinenge ndaorder. So there is this guy anowanzo kuuya nezvinhu zviya zvandinenge ndaorder frequently. So this guy akabva azotaura neni musi wacho iwoyo, ndokubva tazongotaura munhu ndokubva atondisvitsa shoko mushure mekunge azozviona kuti ndinobvawo kuZim. Akati andisvitsa shoko kudaro ndokubva ndamubvuma. Saka akatoti ava kutokwira pachimutututu chake ava kuenda, ndikabva ndati manje mukwasha simbi inorohwa ichapisa. Iye ndokubva atonzwisisa, akabva andikumbira kuti ndivhure gate, ndokubva ndavhura gate. Akabva azopaka chimutututu chake pakona pekuti vanhu vaizodarika vaisazochiona, ndokubva tatopinda mumba. Hatina kana kumboenda kure, takangozviitira mukitchen. Asi mukoma tichiita zvose zvatakaita hapana kana akambofunga kuti kune chinhu chinonzi protector. Saka now ndatova nemwedzi and pose pandinoita bonde nemurume wangu ndinobva ndatanga kunzwa kurwadziwa, ndinochita kunzwa mudumbu mangu muchiita kupisa, kuchibereko changu uku kuchiita kupisa kuita kubvira moto. Ende mukoma handizivi kuti STI here kana kuti what is going on. Handichatombokwanisi kuenjoya kuita bonde nemurume wangu. Chimwe zvekare chinoitika pandiri ndechekuti ndinobuda imwe discharge yakanyanyisa yakawandisa. Saka kana kuine vanokwanisawo kundibatsirawo nemahome remedies ekuti discharge iyi ingaita sei, kuti ndingaitawo sei kuti discharge iyi isaramba ichingobuda, kuti ndinge ndichienda kumadoctors. Ndinotya because murume wangu iye anowanzo kunditreka pafoni, saka handina freedom of movement that much. Saka ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo kana kuinewo vanoziva mahome remedies. Ende ndava munhu wekuti ndinongogara ndichingoburitsa mweya zvokuti murume anotosvika pakutokomplaina. Ende zvinhu izvi zvakangotanga pandakasangana naye murume uyu. Iye murume uyu anobva kuZambia weMr D wandakasangana naye pabonde. Please assist me. I hope kuti harusi runyoka. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakaoma hazvo vedu way. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Pakaipa.